vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini nemukoma ndiri murume ane makore 36 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura izvowo zvandakaita. Mukoma, pandakatanga kuita zvinhu izvi zveurombwa, ndainge ndisingatombofungidziri kuti kumagumo kwazvo kune ropa rinenge richizodiwa. Inini mukoma ndakatotangawo ndiri mupostori, ndainge ndichitoendawo kuchechi idzo dzidzi dzechipostori, but ndakazoona kuti kazhinji kacho paunoenda kupostori unenge uchingopiwa tsanangudzo after tsanangudzo, zvekuti ndakazogumisidzira ndava munhu uya wekuti ndainge ndava kusawirirana nehama. Worst of all, pandakazouya kuno kuSouth Africa, ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndokubva ndatanga kunamata pane rimwe sowe. Ndakati ndava kunamata pasowe paya ndokubva ndazodanwa nabishop vepo, vakabva vandiudza kuti inini muno muJoni ndimo mainge muine kubudirira kwangu, asi vainge vachiona kuti ndinge ndichizowana basa iroro randainge ndichiita pandainge ndichiri kuZim rekudhiraivhawo matraki zvaikwanisa kuzonditorera nguva zvekare. Pane mhiko dzainge dzakaiswa pandiri nasisi vangu. Mhiko idzi vakadziisa apo pandainge nditori mubhazi ndichiuya kuno kuJoni. Vainge vasingadi kuti inini ndinge ndichibudirira, saka godo neruvengo ndo zvakazokonzeresa kuti ivo sisi vangu ava vange vachindikandira bute pasi, vachitaura ivo kuti handaifanira kuti ndinge ndichizowanawo basa rinokwanisa kuzondipawo chouviri, because ivo vakati vagere pasi sisi vangu ava vakabva vatanga kufunga kuti muroora wavo mudzimai wangu kana kuri kunzi akazotanga kugarawo zvakanaka, yet pose apa taiva vanhu vekutoti taitochengetwa navo vatete ndo vega vainge vagere kuHarare vachishandawo mumba. Inini nemudzimai wangu tainge tigere kumamisha, saka ndaingoitawo zvezve zvekuti kana ndikawanawo chipisi job vane umwe mudhara uyo wandainge ndichipota ndichidhiraivhira aiva nezvimatipa zvake, saka aiti kana akanzwa kunenge kuchidiwawo mufudze toenda tonotakura ndichinodhilivha, but experience yekudhiraivha matraki ndainge nditori nayo, chete kungoti mabasa muZimu ndiwo ainge achinetsa kuwana. Ndakanzwa zvose izvi zvichitaurika ndakabva ndarwadziwa ndikati mwana wamai vangu, handiti dai kwanga kuri kunzi ndabudirira naiyewo hapana pandaizomukanganwa. Ndakabva ndazopiwa munamato wekuti ndinge ndichishandisa kubva ndatowana basa, but zvinoitika kumasowe ndizvozvo zvekutoti tsanangudzo unotodzipiwa kuti unge uchizopiwa munamato wekuti unenge uine simba. Ndipo pandakaona kuti panoti netsei ingori nyaya yekungopiwa tsanangudzo after tsanangudzo. Sezvisinei ndakati ndawana basa ndokubva ndazotanga kudhiraivha, but it was one mistake after the other. Ndaingoti ndikangobata motikari kungodai ndatouraya motikari iya kudzamara murungu azoti iwewe wanyanya, kana kuri kunzi ukaputitsa matayi zvonoreva kuti ndichakubatira mari. Mukoma, ndakaita chimwe chikwereti pamurungu chekuti ndega ndakazosvika pakuona kuti it was far much better kuti ndingosiyana nezvekushanda kwacho, because it was just useless. Each and every month mari yangu zhinji yaingoperera kumurungu ndichingobhadhara murungu, ndokubva ndasiya basa. Ndakatambudzika mukoma zvekuti basa iri randainge ndichifungidzira kuti ndo randainge ndichazoitawo muno muSouth Africa rekudhiraivha magonyeti, aiwa zvainge zvatongova zveroto. Kwangu kwainge kwangovawo kukanya dhaga. Apa ndaiti kana ndikashandira munhu wandinenge ndashandira aitanga aine shungu dziya dzekuti ange achindidzidzisa basa, but ndaibva ndazongoita rimwe zimhepo kusatonzwisisa kuti zimhepo iri rainge richikonzereswa nei. Mukoma, ndikabva ndati izvi zvokumasowe hazvisi kana kumboshanda zvachose. Ndakatanga ndichadzifambira nyaya dzacho muno muSouth Africa. Ndakadyiwa mari hama dzangu kudzamara ndazodzokera kumusha. Ndainge ndisina plan iyoyo yekuti
pandiri kudzokera kumusha ndikuda kubva ndagadzira sisi vangu, but zvakazoitikawo munzira nedzimwewo tsanangudzo dzandakazopiwa ndo dzakazokonzeresa kuti ndinge ndichizodzifambira nyaya dzacho ndava kumusha. Ndakati ndasvika kumusha vadzimai vangu ndikabva ndataura navo because muroad umu ndakasangana nemamwe machallenges ekuti ndakabirwa magroceries potse ndatosiyiwa nebhazi ndiripo pabhodha paya, but ndega ndakaona kuti idzi imhepo dziri kusundirwa nasisi vangu. Ndokubva tazowirirana inini nemudzimai wangu tikabva tazoenda kun'anga kuya. Takati tichinosvika kun'anga, n'anga ikatotirumbidza ikati izvi ndo zvinhu zvakanaka kuti murume kana wafunga kuromba unge uchifambidzana nemhuri yako kuitira kuti zvose zvamunenge muchironga muri 2 munenge muchizorangaridzana mhiko dzenyu. Ndakabva ndabvunzuka kuti uyo wandainge ndichida kuti ange achizova sacrifice. Ndakatarira glazi kudaro ndikabva ndadana zita rasisi vangu. Sisi vangu vakabva vazoapia paglazi paya. Ndikabva ndanzi nen'anga iya, sisi vako ava unofanira kutsvaka nzira dzekuti unge uchiita bonde navo. Kana waita bonde navo sisi vako ava usingashandise dziviriro, ivo sisi vako ava vachazoremara. Ndiko kutanga kwauchazoita kutanga kuita mari. Mukoma ndakabvumirana nazvo, kunyange zvazvo mudzimai wangu akabatikana kuti shuwa munoreva kuti matobvuma kuti munge muchinoita bonde nehanzvadzi yenyu, but sezvo zvainge zviri zvinhu zvaiva nekukaurisana mukati, since ivo sisi vainge vari ivo vainge vakatanga nazvo izvi zvemishonga, inini izvi zvemishonga zvainge zvitori kuri neni. Ndaitovawo munhu wekutoti ndaitongofarirawo kuita zvekunamata, asi ivo sisi ndo vakabva vazondifambira vachindikandira bute pasi. Mukoma ndakazodzoka zvangu kumusha inini nemudzimai wangu. Takati tadzoka kumusha mukoma, ndaipota ndichibuda panze usiku ndobva ndatanga kudana zita ravo sisi vangu ava. Apa ndichiita zvose izvi ndainge ndichikoka madhimoni kana kuti mhepo dzedze dzakashata kuti dzinge dzichipinda mandiri. Zvekare ndainge ndine umwe mushonga wandainge ndakapiwa ndikanzi apo pandinenge ndava kuda kunorara navo sisi vangu ava ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa katanda ikako pasi perurimi rwangu. Ndakazomirira kuti sisi vange vachiuya kuChristmas. Vakazoti vauya mukoma nashi ndakavataimira musi weChristmas ndokubva ndapfuura nepamba pavo. Ndakangoti ndichingonosvika pamba pavo ndikabva ndakanda katanda kaya pazasi perurimi. Ndakataura natsano ndokubva ndataura navo sisi ndikati sisi ndinokumbirawo kuti munge muchindiperekedzawo kumagrosa. Ndakusuwa mwana waamai vangu gore rose ndiri kuJoni. Ndakusuwa handei tichimbokurukura. Takati tichifamba mukomanashi ndikatonzwa sisi vangu vava kutonanavira ruoko rwangu, neniwo ndikabva ndatovabata. Ndainge ndakatovabata muchiuno umu tichitonanaidzana tichitoita kunge mukomana nemusikana vari murudo. Sisi vakabva vati ndagumirwa hanzvadzi yangu, pane zvandiri kungonzwa munyama dzangu. Ndava kufunga kuti ndinge ndichidzokera hangu kumba. Ndikati muri kuda kudzokera kumba kunoita sei? Then ivo sisi vakabva vati ndikuda kuti mukwasha wako ange achinondipedza hosha yandiri kunzwa. Ndikabva ndati nhai sisi munoreva kuti kamufambo kose aka katafamba modzokera futi muchingotsva nezuva, kotadii tangotsvaka pachitondo chekuti kana tikapindapo pachitondo ipapo tinobva tangopedza masport. Vakaita kunge chizombi sisi vangu. Ndainge ndakavabata ruoko ivo vachinditevera vari kumashure. Vakamboita sekunge vanoramba, but mukoma mushonga wacho wandainge ndakapiwa wainge uine simba. Takapinda muchitondo muya ndokubva ndatanga kuita bonde navo. Ndakaita bonde navo sisi vangu ava zvikatondishamisawo kutoti bonde iri rakatotinakidza tose. Ivo zvavo handingati rakavanakidza because panguva yacho iyoyo sisi vangu vainge vari munhu ainge ari pakati pekushandiswa nemishonga iyo yandainge ndiinayo. Ini ndini ndakanyanyisa kunakidzwa. Takati tapedza kuita bonde raundi yekutanga ndokubva tamboti zororei, ndokubva tazokwiridzira zvekare tikabva tatangidza zvekare kuita bonde. Takati tapedza kuita 2 marounds aya ndokubva tazoenda zvedu kumashop. Sisi vainge vava kutongoyemwa zvavo tichitoita sekunge mukomana nemusikana. Ndakabva ndavatengera drink ndokubva ndadzokera ndichivasiya pamba pavo ndichinotora mhuri yangu. Mudzimai wangu ainge akatsamwa achiti saka matobva here kunorarana. Ndikabva ndamuudza kuti
iye aisafanira kutsamwa nekuti idzi ndo dzainge dziri mhiko dzandainge ndakaudzwa dzekuti tikwanise kuparadza mhiko idzo dzainge dzakaitwa naSisi zvekare nekuti titange kuitawo mari. Mai wangu akabva azonzwisisa zvake. Takati tichisvika kumba mukoma, call ikabva yapinda. Call yakati yapinda vainge vari Tsano vachiti ivo kuno hanzvadzi yenyu Tsano hameno kuti chii chaitika. Vakangopunzika vachibuda mukicheni ndokubva varovera zvakaipa nemusana. Takadzokera kuya tichimhanya ndokubva tatsvaka motikari. Tatsvaka motikari tikaenda kuchipatara. Sisi vangu vakazospenda Christmas holiday yose varimo muchipatara muya. Ndo patakazoudzwa kuti vainge vakatsemuka mabhonzo espinal cord yavo. Sisi vakabva vatoita chirema. Nanhasi uno sisi vangu ava chirema. Saka misodzi yavo mukoma ndiyo inodiridza upenyu hwangu. Pose apo pavanenge vachichema misodzi yavo, kuchema kwavanenge vachiita vachiburitsa misodzi ndo zvinenge zvichitodiridza upenyu hwangu, zvichitondipa mari izvozvo. Takati taudzwa kuti sisi vainge vava kusakwanisa kuti vange vachizofamba zvekare because mabhonzo ekumusana kwavo ainge atsemuka. Inini navadzimai takafara mukoma, takafara chaizvo nekuti tainge taziva kuti zvedu zvainge zvaita. There was no need yekuti ndinge ndichadzokera zvekare kuJoni kuti ndinge ndichienda kunotsvaka chouviri nekuti now we were just waiting for the money. Ende zveshuwa mari iya yakabva yatouya. Mari yakati ichiuya ivo Tsano vakazosvika pakudhampa hanzvadzi yangu. Ende zvose izvi tainge takatozviona mumweya zvekare, takatozviudzwa nacho chikwambo chedu ichi. So chikwambo changu ichi mukomanashi chinogara mugaraji. Pamba pangu pane imwe garaji iro randinochengetera zvinhu zvangu izvi. Kune vamwe vanhu vanosvika pamba pangu vanokwanisa kutongofungidzira kuti igaraji rinopaka motikari, but imomo hamuna kana motikari irimo. Dzimwe motikari dzose dzinopaka mugaraji rakabatana nemain house. Then ndakabva ndazovaka rimwe garaji paside iro randinoshandisa as my tool shed, ndo munogara maturusi ose. Saka imomo mugaraji imomo mune imwe chair. Mucheya umu ndo munogara chikwambo chacho. Aya maoffice chair aya ndo machinogara chidhoma chacho ichocho. Mukomanashi tisati tazotenga imba yedu ndipo Tsano pavakazotiza hanzvadzi yangu, ini ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizobva kumusha. Sisi vangu ava vanotambudzika, ende vanotambudzika zvekurevesa. Makore akati ati fambei. One day ini navadzimai tainge takabuda zvedu tikamboenda tikambonorara zvedu kuhotel tichiitira kuti tinge tichispice up our marriage. Takazoti tava kudzoka, takadzoka pamba huri usiku, tikatosvika kadhara kaya kainge kakatimirira, ndo kakatotivhurira gate. Zvakatondinetsa mukoma kuti ndakatoti ndichidzvanya remote, kutoidzvanya remote yakaramba kuvhurika. Then ndikabva ndazoona kuti painge paine kamwe kamunhu kadiki diki ako kainge kachivhura gate. Kakati kavhura gate ndokubva tapinda zvedu muyard. Ndokubva kauya kakatimirira, kakabva katanga kutaura nesu. Isusu takakapfugamira nekuti ndo chimwari chedu ichocho chatinonamata kwachiri. Chakabva chati icho nguva yainge yarebesa, chainge chaneta nekungoramba chingoshungurudza munhu one, chikabva chati icho chainge chichida ropa. Saka pachakanoti chaida ropa, mudzimai wangu akabva atanga kuchema. Then icho chakabva chati sezvo uyu akasika kuchema, ndava kuda ropa revanhu vaviri. Apa chaingoda ropa remwana wangu musikana. Mukoma gore iroro pakafa mwana wangu musikana, gore iroro mukoma pandakaviga mwana wangu musikana uyo akanzi nechikwambo ndava kuda ropa rake, ndiro zvekare gore iro rakatanga mwana uya hanzvadzi yangu kupenga. Takati tichingobva mukunoviga mwana wangu uyu musikana, since iye mudzimai wangu ainge akachema patainge tichitaura nacho chimwari chedu ichi, chakabva chati ndinoda kukupai punishment. Panguva yacho iyoyo pamba ndainge ndigere naye mwana uyu wavahanzvadzi vangu, nekuti ndiyewo wandainge ndichitarisira kuti ndinge ndichizomusimudzirawo muupenyu. But chakabva chati I want to punish you. Mukomanashi ndakabva ndapiwa punishment yekuti
mwana uyu wandaidisisa, mwana wehanzvadzi yangu, anofanira kuti ange achizotanga kupenga. Ari zvino mwana uyu kana ari masikati anotongogara akasungirirwa nechain pamuti. Kana wava usiku vanobva vazopinda naye mumba vobva vamusungirira zvekare mumba imomo. Inini handitendedzwe kuti ndinge ndichishanyira sisi vangu ava. Chandinongoita ndechekungoti pano nepapo ndinongotumidzira driver ndiye anobva azoenda nemagroceries obva anopa ivo vahanzvadzi vangu ava. Zvekare ndinopota ndichisangana pabonde nemwana wavo. Vane mwana wavo musikana, but pandinosangana naye pabonde mwana wavo uyu musikana, iye haazvizivi kuti ndo zvandinenge ndichiitwa nasekuru, ende handimutendedzi kuti ange achiroorwa because iye kwandiri ndinotomuona semukadzi. Ndine mishonga iyo yandakapiwa yandinozorera pasikarudzi yangu. Kana ndichida kusangana naye pabonde ndinotodriva ndichitobuda muHarare ndichidzokera kwedu kumusha, ndobva ndanopaka padhuze nepamba pehanzvadzi yangu, ndobva ndatanga kupuruzira sikarudzi yangu. Ndichipuruzira sikarudzi yangu, mweya wangu unobva watobuda mubhodhi yangu, ndobva ndatofamba ndichitoenda murumu umo munorara mwana uyu wavatete. Iye kana asina kunyanya kuneta ndiye anotouya otondivhurira. Dzimwe nguva ndinotozvivhurira ndoga, ndobva ndatanga kusika naye bonde. Kana ndapedza mukomanashi ndobva ndadzoka zvangu kuno kuHarare. Saka zvose izvi zvandinoita naye mwana uyu wavatete, iye haakwanise kuti ange achidiwa nevanhurume, because paya pandinosiya urume hwangu ndo hunoita kuti ange achisemewa nevamwe varume. Zvekare ndo zvinoita kuti ange achisemewa zvekare. Pose paanenge asvika anongozongova munhu anenge aine chituko pamusoro pake nekuda kwehurume uhwo hwandinosiya maari, uhwo hunoita kuti ange achiva neumwe hwema hwakashata, hwema hunongokoka minyama nezvituko. Iyiwo ndo confession yangu iyi mukomanashi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, zvazvinotyisa. Hanzi ndakaita bonde nehanzvadzi yangu, apa ndokubva yazoremara. Kuita bonde 2 times nehanzvadzi yangu ndokubva yazoremara. Mwana ava kupenga, apa ndava kuita bonde nemwana wehanzvadzi yangu. Wangu mwana ropa rake, takachekeresa mwana. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, the things that we do for money.